pamusoro mambo, pamusoro edare. Tine nyaya yaChristopher dhokotera akavaka zvikunzo kwekutema muvhileji kunjedza, vhileji yacho kugudza. Ari kuvaka panzvimbo yaAron Muzadzi. Asi messenger of court vari kunditi haasi kubatika physically pafoni, ari kudai asi haasi kuwanika. Akakundikana kuisevha samon nokuti anzi haasi kuwanika kuno. Singazivi kuti pambavakwa zvapamani pane chivakwa chanjeiswa. Yaiswa 2 rooms. Anogara kupi munhu? Isusu hatinyasoziva kuti anogara kupi. Takangoenda unocheka stand yatakapa musukuru takanokupiwa nevhileji risina sabunani. Saka takatirega tinotarisa kuti muti uyu anogara kukwekwe ndo vari kushandira. Anoshandira kukwekwe. Saka agono vanoita zvekuuya. Saka isusu tisopota chinoita sei kuti tinotarisa. Takazongoona pane 2 rooms takangorwa fast. Saka takatry kubvunzawo chikanzi ndopatikazondomutswa tikaziva zita rake. Chikanzi inini panapa ino ndakapa kutengeserwa nomumwe. Ndopataendaona sabhuta iwe. Akati ndakapatengeswa nemumwe munhu ari ani aidaro? Anga akavaka wacho. Christopher? Christopher. Waitaura naye chirudzi? Takasvika chida kunopaona kuti waitaura naye chirudzi. Wakataura naye kumuona chiso nechiso ndani pafoni. Aiwa, takataura naye chiso nechiso tasvika panzvimbo ipapo musi waitisa madhoo. He paid judgment in default. Asida kuitwa interdict newe. Imimi munoyamotora judgment yenyu muapply interdict kwa magistrate. Osevwa paper kwa magistrate. Odedzwa uya kudare, kana asina kuya kudare anopiwa warrant of arrest. Akanga aenderera mberi nekuvaka, kubva ipapo imimi makabata interdict yenyu. Ikanga yagrant kwa interdict, because iye haana kana reason yekuidefenda. Haana kana chaanacho chinoita kuti adefende interdict iyoyo. Interdict imvumo yedare repamusoro inomisa munhu kuti regera zvaurikuita. Ende interdict iyoyo kana yagrantwa, imimi mune mvumo zvakare dzoka kudare iroro muapply kuti ndodawo demolition order yekupaza zvakavaka. Mapiwa order yacho moenda muzvipasa. Hazvitore nguva, zvinongoda tumari tushomanana pamwe kana $20-30 yongoita mapepa edare. Saka judgment yachona tinotora. Judgment yenyu munoitora muno. Matora judgment yenyu mamaenda up moita interdict. Muapply interdict. Maapply vanotsanangurirai mapepa osevhwa nemapurisa. Mapurisa ndo vanomutsvaga vomusevha mapepa. Ouya kudarira magistrate. Imi motaura nyaya yenyu. Nzvimbo iyi sei muchiti ndeyenyu imi? Inini mukomiti yapachokokota. Ndichitaka tovapa vachi5 vakomana vakanga vanziwa. Vakomana vapi? Yaro nari nevana vokwakandiri nokwanyakucha. Vakapiwa musi umwe chete vese. Saka paaro ndipo pakaiswa ivo. Inzvimbo zvakaitika panzvimbo inzvimbo yemusha. Saka pakanzi mumusha mune vakomana vakuda kupiwa chiro chekuvaka. Titorana chokudzacho. Kana muchibvunzwa mubvunzo mudare, teererai mubvunzo mopindura mubvunzo muchidimba zvinobvunza. Ini ndiri mwana wemuno machokugudza. Tisu tine minda yekunjedza. Paminda yedu yekunjedza ndipo patakapa mwana uyu. Asi takutoshamisika uyu Christopher uyu dhokotera uyu. Akuuya pamunda ipapo achivaka. Akabva nekupi hatitoziviwo. Handiti anova zvasiyana zvane umbo. Machizobva kuti iwe Christopher taura tinzwe wakaiwana sei nzvimbo iyi? Iwe utsananguraka.
ndakazotengeserwa naningi imobvunzwa vanhu vakamutengesera muno isa hatina kana vatinoziva pana vanhu vakavatengesera ndochikonzero tauya kuno kudare kuti mutibatsire kuti tibvise munhu uyu panzvimbo pedu. Hani muri kuzvinzwa kudare hamuboda kutsanangura nhoroondo dzisinei nenyaya yenyu. Nanganai nenyaya moteerera mubvunzo mopindura mubvunzo. Iye haana bepa raainaro rinouya richiita kuti mimisi interdict isati rando. Interdict imvumo chirango chinopiwa nedare rekumusoro chinorambidza munhu kuti regera zvauri kuita. Kana arega kuzviteerera chinogona kuenderera mberi kuti munotsvaga zvakare simba rekuputsa zvaanenge avaka. Handi munozviziva kuti hamutenderwa kuenda kunovaka panhu paavaka ipapo, hamutenderwa kupaputsa musina bepa rei. Anotoputsa ndi deputy sheriff ndiye anonyadzoputsa. Imi mukatopiwa bepa pano munori padeputy sheriff, deputy sheriff ndiye anozodhiraivha uyo bazoputsa. Imi hamutenderwi kubata sando yenyu muchinoputsa. Handina kuti endai munoputsa, ndati itai bepa rinomumisa kuti asaenderera mberi nekuvaka. Zvokuti akaenderera mberi achiti hake musikanzwa nekuvaka kutambisa hake mari yake. Imi kana bepa iro romanaro mungoda iri bepa iri tinouya tichipaputsa. Asi kuuya muchipaputsa kwachoka munouya nekudare mopiwa vakakodzera vari pamutemo vanoputsa. Ivo vouya vomisa motikari yavo kana iye aripo bhanzi sando iputsa wega. Vakatarisa ivo ndovonyora kuti ndiani aputsa. Imimi chenyu chamunobata ipapo hapana. Chenyu imimi kutarisa mutemo uchiita basa ravo imi makanyarara. Saka ngatipakoshesese ipapo tisazopara mhosva. Kana kuda kushandisa hasha dzokuti ndotoipaputsa chete. Ngandizvozvo piwai judgment yenyu muite zvandataura. Itai interdict iyoyo haina kana chinongodhura kasikai kuita. Mumise munhu iye arege kuita zvaari kuita.